Hello good people of the internet. Ndichikutambirai zvikari pano pa Terari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel subscribe pa mahara, uchena on the notification bell. Uyezve ma likes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinozobatsira kuti video rinenge richionekwa nevazhinji vanenge vasati vaona this video. Saka ndati like neku subscribe. Ndati pindei 100,000 subscribers before the year end. Tasarwa nema subscribers mashoma. Chiwa relationship peace kune avo vatisiya murume nemukadzi. Gavazururi murugare. Nyande nezvomuzora nasinya yakaitika kwarusapi yemukadzi uyo akaenda kumba kwe friend yemurume wake. Enda kumba kwe friend yemurume wake. Mukadzi uyo aida kunochajisa phone ikoko. Sezvo sawira avanga vane masola pamba pavo. Ende sa phone sawira akasvikawo akatanga kuita guwa nemukadzi weshamwari yake. Guwa raaita aitaura zvinhu zvisina kufadza mukadzi wasawira. Ataura mashoko akataura mukadzi uyu akadzokera kumba paakasvika achiudza murume wake kuti zvandanzwa nasahuyira wako handisi kuzvifarira ende mashoko aya handina kutombomafarira. Vaviri ava vakakakavadzana vakaichinjana mashoko zvakazotuma kuti mukadzi uyu anyore leta. Anyora leta mukadzi uyu akazvisungirira panext door. Avisungirira panext door apa pavaigara pamba apa vaichengeta pamba paticha. Saka vaita zvekutambiriswa mari vachichengeta ipapo. Murume uyu akazofunga kuti indanesa nemukadzi wangu aenda kupi. Murume uyu akabuda panze achitsvaga mukadzi wake. Abuda panze achitsvaga mukadzi wake akamuona ari pasi pemumango asi akazvisunga muhuro netambo. Aona izvi murume uyu akabva ipapo akaenda kupa kwasahwira. Tomba kwasahwira wake akaudza sahwira wake kuti wakonzeresa kufa kwemukadzi wangu. Sahwira ava vakabva vasiwa vaudzwa mashoko ekuti uchakonzeresa kuti inini ndife ende wakonzeresa kuti mukadzi wangu afe neniwo futi ndichafa. Murume uyu akabva pamba pasahwira wake akanonyora futi rimwe leta akati muru sahwira ndiye akonzeresa kufa kwedu. Murume uyu akabva enda pasi pemango wakazvisungirira mukadzi wake. Asvika apa akatorawo tambo yake akazvisungirira. Distance yavanga vakazvipa mukufa kwavo inga iri 1 meter. Chiko rest in peace kwavari. Sahwira uyuyu anofanira kusungwa here, anofanira kujudgwa sei konyaya yake ndozvo zviri kupisa mastreets esocial media. Ende vamwe vanhu vari kuti sahwira ndaachengetedzwe nekuti mweya uyu unogona kubatawo nekuti ari kufila guilty anogona kuzviurayi. Ndatitaurei zvatinofunga kumisechen. Zvandinoda kuita munguva inoi kuti unzwe audio iyi. Much love. Ndiri panguva ino muri yeZimbabwe ndiri kunzvimba tinoshevedzera kuti iwo kwarusape kwamambo makoni kune nyaya inorwadza muri yeZimbabwe kunoti kwasabhuku dek. Muri yeZimbabwe kwasabhuku dek kwaitika chishamiso chinorwadza chinosiririsa chokuti izvo kune murume nemukadzi. Murume ane makore anogona kuitawo makore makumi maviri pamwe chete nemukadzi ane makore murume ane makore anogona kuitawo makore makumi maviri nemaviri. Mukadzi ane makore makumi maviri vanga vave nenguva vachigara vose zvavo bhati pakati pavo vasati vave nemwana vachiita basa rekuchengeta pamba peumwe mudzidzisi munzvimbo yekwarusapi kwamambo makoni kwasabhuku dek. Zvazoitika ndezvekuti mukadzi akaenda kunochajisa foni kumba kweshamwari yemurume wake. Chikonzero ndokwanga kuine kodzero kana kuti kuchajika zvakanaka mafoni kana kuti ndokunoita kuti mafoni agochajika ndobva aenda kunochajisa. Aenda kunochajisa kudaro muri yeZimbabwe. Pane mashoko ari kubude kuti mukadzi azoreva mashoko ekuti iye aenda kumba zvekusanowirira nemurume ari mukati mekuitira kuti shamwari yako iwe pandaenda kunochajisa foni. Andoudza mashoko ekuti unodanana nanhengi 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 nanhengi. Kureva kuti mukadzi ati audzwa magirlfriends anodanana nemurume wake zvaita kuti paasvika kumba kuanetsana nemurume wake. Murume zvokunetswa dzimwe dzenguva dzanga dziri hasha dzokuvhara kana kuti hasha dzokusaziva kuti zviri kutaurwa zvabva kupi achibva taka kunetsana nemukadzi. Anetsana nemukadzi mukadzi abva abuda panze ndokutora tambo ndokuenda pane muti uri pedyo pamba panogara ipapo ndokubva azvisungirira murume achibva sara momba. Murume paazobuda panze achiti mukadzi wangu tanetsana ko paabuda panze aenda kupi ndokubva ateverawo panze. Achinotarisa mudenga ari kuona mukadzi akazvisungirira mumuti wemumango uripo ipapo. Zvazoitika muri yeZimbabwe murume abva atoona kuti zvinhu achina kumira mushe ndokuenda zvakare kushamwari zvikanzi izvo mashoko avataura haana kunaka hona wakonzeresa kaisi ndoiko zvinozvi ndichafa. Ende mukadzi asiya nyorawo rugwaro rwake rwekutaura kuti chichaita kuti afe nemurume achibva anyorawo rwake ndobva aende zvakare mumuti mumwe chete iwowo wazvisungirira murume same branch rimwe chete
1 meter apart kubva pane mumwe kuenda pane mumwe ndobva zvisungirira kutaura kune kwandiri kuti muri yeZimbabwe murume anobva munzvimbo yaimo marusape kwasapo kudeke ikoko mukadzi achibva kunzvimbo yenyanga vese vafa vese vatoro kutaura kune kwatiri kuita vatove mumochari yechipatara cherusape hospital muri yeZimbabwe kune zvimwe zvinhu zvinoitika zvinosuwisa kana tanzwa mashoko akaipa tinofanira kusvika papi ko isusuwo tinofanira kupinda papi mashoko atinoudza vanhu vane dzimba dzavo kana vanhu vanoudza dzimwe ndiana konzeresa chichaita kuti vanhu vafe hazvakanaka here zvaitwa kuti pavanzwa zvinorwadza vanhu vavazviuraye ko iye ataura zvaataura zvipakati pevanhu vane imba yavo zvakanaka here zvaita kuri kwenye munoti kudii ko nenyaya iyi munoti kudii Zimbabwe ngatibatsirane mashoko anosuwisa mashoko anorwadza inyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kutaura kune kwatiri kuita vanhu ava vaitosevenza pamba peumwe mudzidzisi vachitochengeta pamba ipapo asi nhasi kutaura kune kwatiri kuita rave rufu havashawaniki vanhu vatofa nevamwe vari kushevedzera kuti izvo nokuda kwaizvozvo munhu ari kunzi akonzeresa aifanira kuti dai achengetedzwa dzimuri dzenguva akanyatsonzwisisa kuti ndiye akonzeresa kana kuri kuti zvechokwadi ndiye akonzeresa mhuri yeZimbabwe naiye zvakare anogona kusvika panguva yakaoma Zimbabwe munozviona sei ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika ndinoti waWashington marimira baba isabe kana kuti Bozhongora ndiri mukati menzvimbo yekwarusape kuti zvinhu zviri kuitika zvinorwadza ndati zvinorwadza zvinosiririsa vakawanda vari kuchema vakawanda vari kuungudza kuti nai mhuri yeZimbabwe zvambobva nekupi ko iye wacho anga achitaura achiti murume wako anodana nemukadzi nhengi nhengi mweya rudziwa anga wamupinda ko panga achiti akataura zvinhu izvo aita chezobhadhirwa nei muri mikumba kwenye maiti kudi Zimbabwe ngatibatsirane zvakaoma zvaitika parusape munzvimbo yashemakoni taura kune kwatiri kuti vanhu vaisiwa mumochari aiwa ndatenda mhuri yeZimbabwe ndangoti ndikuzivisa zvimwe zvimwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe asi kuri kwarusape kwashemakoni paka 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 rikiti pfuu.